na remember tane makore tichinetsana nenyaya yekuti remember hadi kugara neni uye remember anongoita zvekutsvaga vakadzi haana support uyezve inini kubva taita mwana wokutanga remember asati agara neni ndongogara kumusha kwevabereki vangu saka ndakaona kuti zvemusha hadi nevana vaviri saka kureva kuti kana kubereka kumusha kwenyana kubvira atombosvika kumusha kwedu aiuya kumusha kwedu pano nyama apa haana mukadzi sofa ana avo vaviri vana vamwe saka mukadzi mukuru ndo ndimi otu ava ndo vaakugara navo vaviri ava ndo vaakugara navo saka mafane nguva here yamukazombokurukurawo naRemember muchionesana kusvika makunda makonana zvokuti maakuya kumuramba kuti kakawanda tikatomboenda kumatare kumangarirana kumatare edhinosva kwaheadman takatomboenda kwabveke so kureva kuti pese kwamaenda zvakabva zvakona Remember hauye kudarika ngaanouya asi achizokona anoda takatombouya futi pano yakaperera pakuti ndimupe pana isati iri iyi here imo andakamhangarirwa naRemember idi ndina ndakamhangarirwa angamhangarirwa naRemember nyaya yakatotongwa pano saka ikatopera bhirwa charipo ndabvanzi chitipa bhupuro kuti mambo vapedze muchato ndabva ashaya mari saka aiwana mari manje kuti achiya kupedza topairi ikatotongwa yakatokanganoripaitaura kuti uyu mukwasha uyu ndiyakatopa murume mari kuti arore kumusha kwavo $700 yakabva 200 something tiri wanomusha katikatiamukwasha ageza uyu anganomupa mari asi apiwa kana sapoti hapana ukarora kana dimira kuti mumakombi paito pano yakumakombi munogona kuendera mberi chinokuramba murume wenyu sezvinomutabhachi mari Proradana kuti rushota neteni. Ya, zvatorina mambo kwaumubuso. Kwaumubuso. inowanika ndoendesa mangwana upi munogara kaupi padhuze kapani unozati baba wenyu ndakadzidza nawo here asi unga uri mashura imimi Mereni achitaurira chienda kuna baba wawe ti baba inini handichada murume inini zvake mukwasho inini handichamuda muchato wedu taakugura nhasi pazuva ranhasi dakachifika ndeye indaudze baba wako izvo aiwa mwana kwenini ngaite usiku ragara zvakofamba asitopedza right apo wakuchiudza bhenji manje wakuudza Remember papa bhenji apo Remember inini zvako handichada ndichatondwa kuga zuva ranhasi tarambana nhasi kudarira chifika ndeye inini wakandonoona chikomba changu
siyana neni. Iwe tunakuona akadzi wako waunodawo siyana nandi nenewe tinosangana parudo rwevana handizvi uchiudza bhenji iroro papa chiudza remember ari papa remember rudo rwako neni rwaperera pano. Inini handichada nezvako. Iwo ndakakuona uine mukadzi wako handibatikana, iwo uchirega kubatikanawo uchisangana parudo rwevana. chisumuka ine mari mangwana akazvona pasocial media anozvona ndikarambiwa pamusoro yechangamidzi mwana ari pamberi penyu ari kuti nemurume tabereka vana vaviri asi musha wanetsa zvino mambo ndisunungureiwo ndiwane zvokuitawo nemhuri tichengetai mhuri mumwe nomwe ari pake tichichengeta vana nyama nemweya zviri pamwe chete nekuti takaramba tichungurudzana zvinoramba zvitinetsa. Saka ari kukumbira kupatsanwa nemi kuti asunungukewo mukati mokurarama changamidzi. aiwa ndizvo arambo isana muchengeti Changamire vanogura muchato pavaviri kuti asunungurwa nemurayiro kuti kubva pani zvino akutsvagawo waanoda, nemurume wasunungurwa zvakare akutsvagawo waanoda pasina achabvunza mumwe. Zvidudzira kuti paanobuda kubva mukati meimba ino achibuda panze vanomudawo vanenge vakutora mafoni nhamba atete Mati? Vanzi masiya kuti vanoroora. Vanoroораwo zvakare vanogona kutongera sei kana mufana unogona kutotorawo munhamba yemoment ihunda dzedu idzi ihunda dzedu idzi rotora nhamba tovaroorera isi machangamire ka munenge haisi mhosva amaje pezana kutaire nhamba dzake ndinadzo ndiye andifudza nhamba iwe Ona iti chazvanakira changara zvazongoita kuti imba yacho ndeyatisingazotora. Handinoziziva zvako kuti isisu tisu vakuwasha wagara uchizviziva iye changara ufuti ndasekuwanga